makadi henyu sisimeli makadi zvenyu nokumbirawo rubatsiro rwenyu kuti mundisirewo kupeji kwenyu Facebook. Ndiri single father ne30 years ndogara kuTebeni ndine mwana 1 ndokwandoshanda ikoko. Handizive kuti mungandisanganisawo here nemudzimai ari pachokwadi ane makore 28 zvidzika pasi ane mwana 1 kunyange asina, ari HIV positive nokuti neniwo ndiri positive. Ndiri kudo akasvipira kuvaka musha kwete kuda zvokufara. Dambudziko riripo sisi nderekuti unogona kusangana nemunhu mowirirana zvakanaka paunozomuudza kuti hai ndiri positive ndo pamunobva mangosiyana. Saka at the end unopesa wasa hope kuti ndichawanawo here munhu anondidawo kana ndichavakowo mushere unomira. Saka ndautongokumbirawo kuti mundisirewo Facebook kwenyu pamwe ndingasanganawo nemumwewo ari pachokwadi akasvipira. Distance haina basa sisimeli, ndinogadzirisa zvose zvinodiwa kuti munhu ave padhuze. Chandinongodawo munhu akasvipira akuda zvokuvaka musha asi kuda zvokutamba. Ndatenda.